$80 here. That is too much. And vanhu vamuri kudariro vanhu vachembera vaita sesu takukambaira hatichagona kana kutsvaga mari imi muri kungoti $80 ngaiuye manje takukuudzai kuti kubva gore ratakadzipiwa naminista hatisi kuzoenda kunobhadhara muchadya izvozvo zvakaivangadaro isu taneta nekubhadhara mari dzedu dzichingoenda muguru hatiti kuramba tiri kubhadhara mari dzatingaziva kuti dziri kuenda kupi muri kubhadhara mari dziri kutorwa iseti yekuti vanhu vabhadhara $7 nokuti takapiwa dzimba kudhara dzimba dzedu ndinoita makore mangani kuimba yangu ichingodhireted accommodation dzimba dzakasiya dzavakwana zvisaji dzimwe dzikavakwana muzezuru nanhasi wese muri kungotitorera dzimba idzodzo muchitora mari taneta nokudyirwa mari